plasma skill. Kune vari kubvunza kuti plasma skill gondo ruwani akautanga rini. Gondo ruwani wakagara hurimo mandiri. Pakunyarara kuya kwandaimboita vanga kusiri kunyarara kwekuti muri munhu anonzwisisa, but kwaiva kunyarara kwekuhunge hutsotsi amanga musingazibati vakachenjera nevanhu vakuru vaindichekisisa vaitoziva kuti mupenya uri apa vaitoziva kuti munhu uyu uri denjarasi nechomukati kamunyarara kwaanonzwisa kuti hakusi gogo. Inini ndakaipa. Yaha, zvandakaita zvizhinji zvinoratidza kuti zveshuwa ndakaipa. Vazhinji mukavabvunza pamusoro pezvangu vanokuudzai kuti Brightmore haasi munhu bo. Mukandotarisa vese vandakadzidza navo, endai munovabvunza one by one, vachakuudzai kuti mufesi uyu haana kukwana. Inini ndakaipa. Ndogona kutadza chinhu izvezvi ndobva ndatotanga kutochiramba inini ndogona kungoita mhosva ndoiramba kusvikira mabvuma kuti handisini ndakaiita. Inini ndakaipa. Ndozvandiri paupenzi apa nditori mberi, handimbofe ndakadzima kumashure. Ndozvanditori handitombotapudze. Inini ndakaipa. Yaha. Bvunzai madhezi aya, mirai ndokutsanangurirai kureurura. Ndini ndakapa ballpen iyeye yakarovesa klasi yese, kwete ballpen ndiri kureva foni yakarovesa klasi yese. Ndikapedzisira ndaitengesera kumaraini uko, hakuna kana one akabata nyaya dzacho kuti ndini ndakandaitora